for tuning into Zim News Beat TV. Amai we am gar pejo na baba e mwana nga gar pejo na amai baba sibela ku la tombe mo ko matalo magadi yenyu azukuru patate gurutano Kudana moyo. wakadi kumusha kwa mapa azukuru nakumira kumusha siku Mrema dani babarana. kama wenyu wakamira sea vana ndine vana vaviri mukadzi mai nevana vaviri vana vatatu natete nemuzukuru vana muripo 4 na tete hanzvadzi yako iwe hanzvadzi yako ndeipisumudza ruoko hanzvadzi ya baba zvakanaka vaugere pedyo navo vandimai zvakanaka Ndikakuyangana mukwata materi. ya ndacherechedza dare renyu vazukuru pakufamba kwamuri kuita uku Kwa muchoka kuna ude, kwa mukupita kuna mazi. ndaona muri kufamba kwamakananga kwamuri kuenda ndaona kune dziva guru remvura kwamuri kubva shure kwenyu ndaona kune dande mutande riri kukuteverai Pakonde vaje vana mrudi. ndakaona parutivi paita moto zvekare kududzira kuti muri kutsva hamuna rugare Ngana gano moyo ngaita ngado kubara wana ngati maruwa atechitoveya. Anango waribe moyo, anango kuchatandani, chinsiri ndikangana ate wanango ngaro moyo ate kuchakata akulipa gararanda. Ate vana kubwa ate kuita kada kufitiseri chitovera. Zvindu ate nkanyese ndauma. ndaona dare rako muzukuru harina kumira manake ndaona vana vako vaukabereka asi ndaona uri kurarama uri mukati medambudziko nevana vako ndaona kushandiswa nezveusiku kuvana vako ndaona vana vako ava havana rugare ndaona kushandiswa nezveusiku kunyanyisisa rudzi rwegondwa uturuka kuvanasikana vako ndaona dzimba dziri kuramba kumira pavana vako ndaona mumwe mwana wako anonzi Nyasha ateketwa nezita rake parudzi rwechikwambo chandaona chiri mukati memusha wako wakaberekwa iwe ndaona mwana uyu anosvika pakurarwa nechikwambo choita sechinotora mweya wake mwana wako mboti zii kufa achishandiswa nechikwambo panguva yanenge achiitwa bonde kusvika chikwambo chapedza kumuita bonde chogomurega asi ndaona anoita nguva yakareba inosvika kuma 5 hours 6 hours mwana uyu akafa pamunenge makamutarisa anenge akafa asi nguva yekuti anenge achiitwa bonde nei nechikwambo chemukati memusha Asi nkani panarabasha anadzina kuchoka pasipedyo banga. Kuti mari zvindizvi rero ringarewe fara. Asi fara rinyinyi ndefuna kureva muntu rero kando angarewe kuti pai atechitofira kii ndikangana dzita rake kumambuyo runemba upeti muntu meneyo ndafuna ndeyafuna kuti ayamba abwera pakitari ticheze nkani yense zvatifuna kucheza para produto kuti ibvi na ibvi kuti pange bwanji. mwana anonzi Nyasha ndaona akambogara mumba nemurume kusvikira imba yake ikatadza kugarika nenhau yekushandiswa kwaitwa nechikwambo chaimurara chichiita bonde naye
chikwambo chaimurara chiita bonde naye ndo chakapa kuti Nyasha atadza kugara mukati memba kusvikira iye azvarewo mwana wake Nyasha. Mwana wake anongoshandiswa zvekare nechikwambo ichocho. Mwana akungoitawo sezvinoita Nyasha iye. Ndaona mwana waNyasha kuti ari kufawo sezviri kuita Nyasha, asi inguva yekuti anenge achishandiswa zvekare nechikwambo chikuita bonde, wazvinzwa? Asi zvese izvi hazvisi kuperera pana Nyasha chete. Ndaona kunyangwe vamwe vana vako vechisikana vese hapana ari murugare, vese vanongoshandiswa nechikwambo. Mumwe chete ari kushingira kurarama ari mukati memba, asi imba chaina magariko. Asi ndazvitarisisa ndaona zviri kukonzerwa newaunoti baba iwewe, anova baba munini wako, munin'ina wababa. Zita rake riri kubuda apa Albert. Ndiri kumuda kuti auye pano Albert iye. Kana auya pano ndoda kuparadza chikwambo chake ndokuti ndizoita deliverance pana Nyasha. Ndoda dambudziko riri pana Nyasha ripere zvekupedzisa zvachose. Ndoda Albert pano. Zvine Albert wacho kutora kwacho anonetsa kutora, panotoda rubatsiro rwekuti simba rekuti tikwanise kumudedza auye. Ombere unatate. Hanzi chii chiri kuitika kuvana vako? Ingana Albert wacho ndiri kuona muchitombogarisana naye padambudziko rako. Seiwo uri kuti anonetsa kuti auye? Nguva yese nezuro ndo paakauya, asi nguva yese tanga tisingayani nekuti zvinhu zvariba zvane makore saka nezuro paakauya akati kudi? Akatosiya uyu wacho akatori flat akangoningira achiti handichakwanisa kuona ndakumhanyira kuti ndikwanise kudrive. Akauya akaita dzinenge 3 hours ari paSpain, akatongorara kudaro iye akabuda akabva aenda. Zvakanaka, ndinoda kuti munotaura naye, munomuudza kuti pane kwataenda tanza hatikwanise kubatsirai muri mega pasina baba. Endai munotora baba muende kubatsirai pamwe chete. Muuye naye pano Albert. Ndoda kubatsirai nekusunungurai vana. Hanzi chii chinonatsoitika pamwana? Zvanoita dzimwe nguva akambovhura maziso kudai, unotoona wega kuti pane zvakutoitika ipapo. Saka kana avhura maziso kudaro anobva atanga kupidiguka kana kuningira ipapo. Kana hembe dzimwe kana hembe ukatodzibvisa kana atoningira anobvarura kana hembe. Hanzi chitarisa uone kubva mauya pano kuseni. Dare rangu rinoera, ndine simba guru ndoda kupedza dambudziko riri pamwana. Pano paiuya ainzi simba, zvaitika pana simba nokunga mai zvakaperera pano. Simba aiti akaenda pang'anga maprofita paitika matambudziko aitika paari. Asi paakauya pano nesimba rangu kugadzira kwandikaita dare rangu, zvaitika pana simba pano zvinobvira zvakaitika. Kunyangwe pana Nyasha zvinosiitika pana Nyasha pano ndagadzira kare panapa, handisi kuzvitarisira zvichaitika. Kwazvaitika ndikoko zvikatoperera ikoko. Kubva zvamapinda pano dambudziko iroro pana Nyasha, ndaisa kare madeliverance angu kuti harisi kuzoenderera mberi kuitika pano. Wapanzwisisa? Hanzi ndinonzi ta. Pano pana mangwari kudade nayo zvakaswada. Hanzi pano ndine mishonga ine simba yandakagadzira muno mudare rangu. Hazviitike zvino muno muNyasha ndinokupikira kuti ahafe muno. Inini handina mishonga yekutamba naye. Nyasha ndinoda kusunungura, unozvinzwa? Wombera maoko yako. Iti tate guru tazo ndisunungure. Iti chikwambo cha Albert chinosindiuraya, handichada kuchindiuraya zvachose zvachikandiita kare zvikapera zvikakwana. Iti chikwambo cha Albert zvachaindiita kare zvikakwana, handichazvida futi. Iti chikwambo cha Albert handichada kuti chindishandise. Zvakanaka. Mbare. Shiri. Uya nemampuno urayire chikwambo cha Albert chibve pamwana zvachose. Uya nemampuno urayire chikwambo cha Albert chibve pana Nyasha zvachose. Bare ngaburese akumanise Jovea-kini. Hanzi bare ngawe asanganise mampuno nemupambarame nekarijekandi. Auya arayire chikwambo cha Albert chisashandise Nyasha zvachose. Ombera kunotateka.
Ngachimbidzi. Mwanzo gezi na mampuno. Hanzi ngakumanise gezi mpambarame nemampuno. Fumbirani wani, sitokwe. Hanzi kurumidzai. Pano hazvifo zvakaitika futi mudare muno makagadzirwa kuti hapaitike izvozvo nekungopinda mugedhi pano makagadzirwa kuti hapaitike minana yezvikwambo. Mazvizwisa zvikwambo panapa zvinoperera kunze kwegedhi hazvitopinda muno. Hanzi zvese zvekuti hanzi zvikwambo zvinonyadzisa pan'anga hanzi inini handishanyirwa nechikwambo. Hanzi inini chikwambo chinosara kunze kwegedhi. Mazvizwisa hanzi ngaafembe mushonga. Ngaakufembere mukati. Ngadhonze mushonga afembe mushonga. Gomere maoko kana mukadzi wakukosora chikwambo chinenge chichibva pari zvachose mombera maoko. Gomere chikwambo chichobva zvachose. Gomere maoko chikwambo chichobva zvachose pari. Chikwambo mukadzi wakukosora chikwambo chinenge chichibva pari nenga akakosora mombera maoko. Akakosora mombera maoko. Chinenge chichitobva pari zvachose. Mamiza, hii deliverance chinenge chitodzingwa nemushonga Akafara inoita ndofuna Albert ayambabada pakindaro. Zvakanaka Robert hanzi une shoko here chandiri kuda dati Robert ndikuda kuti Albert atanga uya pa. Kuda Robert. Handina sikuri. Unonyanya Robert ndizita rafanana nemuroyi Albert. Ndaba badali nerobada. Umwe Robert abato kana chikuranga. Chakupata zvekare. Aya, Albert ngatanga auya. Ndokuti tiende mberi. Toda kumutuma enda tore chikwambo chake tochiuraya. Iko zvino nhasi changa chichida kutouya pana nyasha kuti chimuuraye zvemazuva ese. Asi chakundikana nemushonga tate kuti achaperera kunze kwegedhi uko. Saka toda kuti Albert auye pano tomutuma nokura chikwambo chake tochiuraya. Mwana orarama vana vese voitwa deliverance vovakadzimba vorarama zvakanaka mukati medzimba. Mazvizwa zukuru. Samudu muzi ngachoka banza pangaenda paso mankwara mkasambe nokufungaidza chimirira kubwera naye. Saka mumwe chete wenyu kana mabuda panze mumwe chete wenyu unopiwa mushonga wekuti munogeza nekufungaidza mukwanisa kunotaura na Albert. Ndimi muchazora Albert muchauya naye rini pani. Ndoda kuti Albert anotora chikwambo chake ndichirayire chibve pamwana wachocho. Mapanzwisisa ndatenda. Panze mumwe chete unoenda pamushonga mupiwa. Iyo madaro unobasa kwa mankwara ekucheza na familia wako na mankwara mutumba. Nemi baba muchapiwa zvekare mushonga muchaisa muhomwe kuti pamuchataura nehama yenyu mutaura nababa wenyu mushonga uri muhomwe baba wenyu auye pari. Tatenda. Sununguka yavazungulira vanhu. Wakadiko naye utonoro kandi wadi upenyu. Kwaziswa na sekuru. Unongodaro ontowa. Kana kuno. Ndakati kwakadiko wazukuru voti kana kuno kuri right. Kwakadiko naye kumamisha uko. Kana kuno kuri right. Arika. So nasi izuva remugovera izuva redu ratoremekedza mwaka nemazuva. Kuti ndoro atinosandurana pangave pachivanhu chedu. Chatinosuzumira kudai kutevera mwaka nemazuva kudai chatigere kutevera ndizvo naye apwerewe. Ndo patinodzana mwaka miko nemirayiro kuti chakatiwo hatichidowo pano. Kunyange chingangoramba futi kana mumasinagoge asi pano futi chino chinongonziwo chakaipa pano hatichida sei. Hachidiwe naye ndizvo naye apwerewe. Tinoti siyai zvakaipa. Siyai kubata mishonga ine mhiko. Mangwana inokupandukira. Ukanzo waenda kutade guru chinzo aiwa mishonga unozotora kafurama, wotora kagadama, kadifuchira namatako akapfeka nora. Ai. Kana pana akauya pano pasekuru taso ndakapiwa mushonga unogadzira unzi chagadzira ndakapfeka nora kana chagadzira ndakafurama kandi chanogadzira ndakarana mai pakati pemuri kanani gataure nai. Rinodara rasekuru taso pa number 7 Anderson arirombese. Uye mishonga yandinopa pano aisiye kutambudza mishonga yekuparadza zvitinhu ninge zvamakaitwa nehama neshamwari nevabereki venyu. Ndiro nai.
kuno anosera vachiomberera mazenyu muzvihari kuti mungaende kana wachera chero zvepasi tazve kubuda kana mungagadzirwa kunzi wafanira kuita imba kana wafanira kuitawo zvakati kana kuti wafanira kubata pfuma siripendera maoko panapa takaizokusunungurai ndiro uripo nhasi wamukona wakupupuma kuvirima kudai kududza kuti ndowamunobikirwa makana mazuva kuti kana ukauya une stress une namwe nematambudziko dase kuri imba yanetsa mukomana ndakangomona ndibva angoti achingoenderatu imwe achara zita raka vanga kuchera pasi nekagomba kako imwe uchikapedza kuti kwandikuenda nosangana nemukute ane chikwarata ane chi imwe todaiwa ini marangu ndoida kuti uya andipase mari yangu apa asi apakazoipira pa kana uri mukadzi amai opamba muita gombo panze gombomba kungoti shumbu kubatirwa tu kana uri mbavha uchiba uchida umanje kwavanga nembavha uchikoma so uchinobatirwa kukundisa cho jeri inokundisa vanina kundiso zvakaita zvese unga uri muroyi ukaomachitaiwa asi ukatomwa chitoti ndanenda kuroida kusiya aunosiyira tu unorinzwa sadaenda kure kuna vamwe vakambouya mumatare mangu pane 14 days mamwedzi mungani masono matatu pane epwezi ndime epwezi ndimune munhu aifa 4 hours ndimi esimukamira ukiona mhuri andidaireka kana kusikadande panzi unoiona here mhuri vanhu vakapinda mumaoko mangu mudare rangu pane mazuva mangani masvondo matatu pane mwanasikana wamukwana akapfeka ichena ainzi akafa ita 4 hours akaita sei akafa ozomuka asi vakangouya pana vakasangana tare group seru vakagadzira zvavakagadzirirwa tikanzi endai munotora umwe munotora munoya nawo asi ndagadzira kuti ndamisa chainzi chaimutambudza pane makabva muswei robert unazvo kaizvo wakabva musweya chitatu chivenga chitatu pane masvono matatu akafa here mabva pano munorinzwa murirembeaamuona tinoendera iyemi munodasa kuti vanotsvaga vanhu vakati vanogadzira vanhu indogadzira ndogona kugadzirei ini munondiziva asi makauya pano kuda kwei mangwana vanhu vakanga vakupupura kuti uya aporonza atasva vanhu vake robert ndevangweriwana ndevamwari ndakavasika inanasika munhu asi ndakazongoparara zvinoresei tambudza munorinzwa zvina kundonokerwa wagadzirwa mudare sekuti asi nguwani mwakazvinoita sei adhirivharenzi ndozara kuchema sekuti agadzirwa munhu ode asati afa asati aiwaka kumanyanga kusvika fuku nokumwa nomwa chii matope tsvina mukamufudza mombe makafudza mombero mukanomwisa burukova mukafukura mombe munoti mombe inotaiwa gadzivomira mafukura pepe gadzivomira mvura ite sei igadzane mombe dzotaka vanhu vanedzipina ana busumana anaingirana ana charwek ana matsiru dzotaka kumwa dzichina inovhurishira mvura ngaipedzesere kati inosema ngaitange andizvo imi chifukura mvura so pasaidi so makambokama mukaka mombe kumombe zvino inini ndakafudza mombe tichikama mukaka so munomezo anonzi mauyu tatora mauyu aya totsemera kumusoro tokama mombe yedu tsa yozara mukaka togadza pasaidi toenda pamvura tanga kutiwa paku apa mukaka ukuita se kunyongonyera bozo rero kuita se kunyongonyera baba sandi kudya mukati munhu kachirwa bozo rako vaipairwani wasingaite kumombe wacha bozo rangu nazvona saka nyaya ndoda kuti ndikudzidzise mukati mezuva ranhasi chivanhu chakakosha uye chivanhu ukachitedzesera chinokuchengetai hakuna musha usina chivanhu nhasi uno tingaende kuzvichera tingaide sei asi kumashure zvinonzi tanga kugadzira chii kuti zvinhu zvako zviite sei mukawana mhuri yanoenda kufamba hakusi kutanga tovaya pala vaenda kuzvipatara vaenda kumapostori kana tate guri ikoko but kwakusina shanduko
pano pasina chati kodai wasina kudzoka muzora nasi. Dai madzoka ere? Ya? Ndakamba kudedzai pano? Makameka. Apa nasi madzoka ere? Andiro naye mwene. Aso, ningawanzi. Dani makamira papo komana machango tara 2 minutes. Hari ziende kuvanhu. Bozi ndofarira vanhu kuti vachimwa ndichitaura vachisangana nematestimony vachisangana nekupona panguva iyi imwe chete. Munarinzwa? Tisise. Chidimbu. Makadiko wazukuru watate guru tasu. Yakadiko miri. Aiwa. Wemtowa. Aiwa, ndinovatenda tate guru vanotitira biso ravo nomuso mugovera. Vanotibikira doro redu. Ndinovatenda zvichibatanidza tate guru nagogo vese vari vaviri. Ndinovatenda chaizvo nomaoko angu ndichiti aiwa ndinokutendai. Muri kuremeterwa. Ivo vanditaurira vakati aiwa doro redu ranhasi nofunga mazvinzwa zvavataura. Kuti doro redu iri rinotora x-ray. Rinodzoreredza pfungwa. Rinodzoreredza kuti munhu uite zvakanaka. Mina mbijana. Mama ni mashoka maida kutaura ere kana maida kusangana tate guru sei? Tinosangana tanchida kutenda zvokuri kubatsira. Pamwe kwatiri kuita. Asi tiri kuomerwa nevamwe vari kuramba vari kuzvipikisa. Tikavadedza vari kuramba kuti antu uyeko. Aiwa. Kuvutika chati kwatara ndongoni ngachinyi? Atuvike. Asina chati kwatara kokati ane kokati anorambire. Iro dariro kana riro chero. Risire kuna varidzi. Ino andori ziwo. Andori gono asi kuna chi? Dararo seru. Ndiye mudzi chi? Aiwa kana chiri chemele munochisa kupi? Kumumba. Gatenda ansunukazo. Esi mkwera. Uri sei? Aiwa ndina. Sure right. Ausukuru ukamfesera kana kurora. Aiwa ndouda. Unomudaga. Ukana munhu atopora akutodza mafeeling kuti inda kudoda kuti nzoko kuda mukotokoto. Zekuti zvaita zvaita. Tokudzeka ndakarapa simba akaya na simba wanzo kubhoira. Akasanga bonzo kuda kuti ndamura pana pa. Baka vanhu pagedhe vasingaverengeka. Tikuda simba. Tikuda chi? Mamunzo musikana akutodochi. Teta bvisa chichi chakaipa. Mune muri yakakura sei? Pano tigere inini nemurume wangu baba Gwazai. Takapuwa vana vedu 4. Nyasha ndiye kutanga, koya Gabriel, koya Lianza, koya Kwakwashe. Koti mai guru vangu takagara vamwe chete. Nemurume wabamukuru vangu vane mhuri yavo vana vavo 8. Katingorowo pamwe chete ipapo. Okay. Aiwa tinotenda Mwari. Ndofunga mama unoenda kutsvagai. Ngati mama tanzwa dambudziko raminaro iri. Ngati wasvika mwanangu. Titsanangurirana. Ndoda kunzwa mama pavana vaminawo. Ane dambudziko mwana wechingani? Inini kumba kwangu ane dambudziko mwana wokutanga. Nyasha nova Nyasha. Gwazai. Ndiye mwana ane dambudziko. Kwa mai guru wangu ariko matambudziko. Asi uyu ndiye muzukuru mukuru. Asi ndiye saka ndofunga matambudziko akati wandei paari nekuti ndiye mukuru. Okay. Saka Nyasha ndiye ane dambudziko. Kumusha kwana Nyasha ndiko? Kwarisape kwa Chiwetu. Samambonogara mujeri kana kuti makangotanga makatongororwa muri muHarare musha. Aiwa ina ndinombonogara mumusha ndaenda ndichiita zvokushanya zviya ndinoona vamweni vangu ndichidzoka kumba. Nina handina kumbogara kumusha. Okay. Asi Nyasha ndiye akambogara kumusha. Nyasha ndakambompowa vamweni vangu kuti vagare naye nokuti munhu aigara wari ega. Gogo. Gogo. Saka ndambowapo kuti vagare naye. Mwana yese zvaigarawo vega gogo ndichisiririswa namagariro avo. Angani makuru mangani pamakamuendesa? Ndakamuendesa ari grade 3. Okay. Ndopandakamuendesa ndinogara ikoko. Saka aitogara nagogo achienda kuchikoro here kana kuti pamasururu paya? Aiwa akatombogara nagogo achienda kuchikoro zvakanaka. Okay. Pandazomutora grade 6.
Okay. Saka namutora grade 6 akabva adzoka kunoko kwepweta abva adzokorora grade 5 yake paMakomo primary school. Saka taitongoonawo kunge mwana ari right tisingazivi kuti pane zviri mumwana. Okay. Kakurarama kwacho. Ndipo makazotanga kuona dambudziko. Dambudziko takazoriona mwana aform 1. Aform 1 achidzidza paMuguta secondary school. Tete vakauya kubva kumusha. Tete vauya kubva vachida kubatsirwawo kurwara kwavaita. Saka tete vakabva vabuda nemwana vachibva vaenda kumadzibaba. Tete vaenda nemwana kumadzibaba vakabva vasvika mwana achibva adonha kumadzibaba. Zvozonda andati nyasha perekedza 1 tete vako. Saka tete vakadzoka vakati mbuya muroora mwana adonha kumadzibaba. Mwana adonha kuti zvikanzi adonha asi madzibaba vati mwana uyu inyoka. Ndikati anogoita nyoka sei ari munhu. Zvikanzi aiwa ndokutaura kwaita madzibaba muroora. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Saka vadaro tete vakabva vaenda zvawo kumusha. Ndakazoti ndakuenda kumachechi echipostora. Mwana anobva adonha. Mwana obvarura. Tatakunamata panonzi kwamadzibaba bheki paGosheni. Mwana aibvarudonha obvarura hembe obvarura magemenzi. Zvakanditora kundibata ndikati inini ndadi kugara zvangu kumba nemwana wangu nokuti ndakunyara pane vamwe. Kamwenda kuchechi anobvarura. Anoita musho chete. Saka ndakabva ndati ndinombogara hangu pamba. Saka takabva tazonzwa vabatsiri vakawanda wanda tichingoendawo naye. Asi hana kuita bere. Anoita bere, anobvisa hembe dzese, anoita nyoka, anotofamba nenyoka kuenda unozvipeta kudai so zvinoita nyoka zvezve. Anoita zvakawanda wanda. Saka tagara kudaro kubva akatanga ne15 years. Unoona kuti pa15 years iye zvino ane 31. Takatsvaga vabatsiri. Ati tina kumira kutsvaga vabatsiri. Asi chandakaona chakakamuka patakatsvaga vabatsiri kufamba nedumbu. Pakufamba nedumbu anani. Ndokaona kuti madzibaba iwayo vakamubatsirawo pakufamba nedumbu aiwa vanenge vakazama. Nepakuita bere. Vanenge vakazama zvaanani. Asi apa pakuti anongomuka akafa. Ndopanda kushaya kuti chii chakuitika futi. Anogona kungoti moti mwana anomuka kuseni. Pamunonopinda mumba maanorara mwana munoona arisi. Kumutsa amuka apfakanyika adi. Mwana anongomuka akafa. Saka ndobatsira vana ndiri kukumbirawo. Tidai mumuri yeZimbabwe vandibatsirawo. Taona kuti chii. Vana varipo, amaiguru vangu varipo vasikana, hapana anoroorwa, hapana anopinda mumba, vana vanongofamba nenyika. Saka dambudziko racho tashaya kuti tiri kunyanyobva pai chaipo. Tashaya kuti nyanyobva pai. Baba vatezvara takavaudza vakati aiwa zvina mhosva tsvagai mubatsiri. Ndosaka waona takufonerai kuti mwoyo munzwewo nyaya yedu pano. Tatambura nemwana. Mwana ibere. Akamborwara baba wangu vauya pana baba wangu ana Methodist. Vakazoshaya zvawo. Achibva ata muzukuru wangu anomborara nasi rega namatiri. Munoziva zvinoita maMethodist anoisa bhaibheri padenga. Abva arirasirawo. Arirasirawo bhaibheri akati ndidi kunetswa nguva yangu yebasa. Ndipo wakati basa rei zvikanzi ndati ndidi kunetswa. Zvichireva kuti munguva tine mwana mumba bari mwana anenge asimo mumba macho. Nenge asimo akaonawo murume akazotisisa noona murume wake akatoitawo kutsvagirwa murume uyu haatona munhu anomutisi. Asi murume akatoitawo kutsvagirwa. Atsvagirwa murume neshamwariwo yaaiwana pakutengesa pa akambohodha tunhu twake achitengesa. Ndati kuti usoro wakagara azviite. Hodhawo tunhu twako uchitengesa. Pawana shamwari iyoyo yakasangana naye. Shamwari iyoyo yabva yamutsvagirawo mukomana. Yamutsvagira mukomana yabva atizirawo kumukomana. Unongoziva unenge wane 30 years hauna kana mukomana. Saka wangomuona musi iwoyo shuwa mukomana anotoita munyama. Abva atotizirwa. Atizirawo daro akabva aita nhumbu abva arwara ikoko. Achiruma murume usiku. Aimuka wanzogara oruma murume akandivhurira mavanga mukwasha. Akati amai ndosvika kupinde munhu akadai. Tarire mumwe musi achaita sei achandidzipa usiku. Aimuka usiku oruma murume. Aruma murume kusvikira murume auya musarenda pano.
Murume uyo wamusarenda pano azobatsirwa mwana wake. Mwana wacho abatsirwa mwana wacho ataure. Nai pano tagara naye kuti mwana ataure hapana. Saka ndinotoona kuti mweya iwoyo ndiwo wakagara ipapo uri kupa kuti zvese zvidaro. Muningina wake second born ndinoasikana 2 akomana 2. Muningina wake akatizira South Africa. Atizira akaenda kumurume wake zveshua andina dambudziko nemurume. Pachakazondinetsa mwana akafira mudumbu nombe ne 7 months hanze mwana afira mudumbu. Paubva ndatongoona saka mepo yacho itongori chain iri kuteera iri kuteera vanhu. Saka ndikumbira rubatsiro ana Zimbabwe tatambura pano. Anongohomoka. Pameguru wangu kwakaitawo musikana aingohomoka. Tadzoziva kuti mwana ari kupenga mwana chiko chamubata. Saka zvakatiomera. Akafanoita 5 hours arizi asina kana kumuka. Ndokudzosa kumashure Maigwazai. Ndazomutsanangura nawe kuti pamakandosiya mwana gogo vakanga vachigara vega. Sekuru vakanga vari kupi? Takarorwa atezvara vedu vakashaya. Okay. Saka atezvara varipo muningina watezvara vedu ndo vapenyu. Alright. Murume wamwe wangu vakazvara murume wangu wakashaya. Okay. Mwana adzoka. Ndazomutsanangura muchiti akazodzoka grade 6. Makatanga kuti adzokorodze azoenda mberi nechikoro. Chamakatanga kuona ndazomuchiti makatanga kuona kuti mwana zvaakuita zvisiri normal kana kuti zvisiri izvo zvamakamusiya ari kumusha. Chii chakanga chakuitika pamwana chakazoita kuti muzoti pane dambudziko? Mwana panakamusiya kumusha ndina kuona dambudziko. Asi kuti mwana anga airwara nematonsils. Aingoita a week arwara nematonsils. Kuti ndione kuti anganzi mwana ane dambudziko rainaro ndakangoona riri rekurwara ikoko nematonsils. Saka ndamutora kumusha akauya achiti ari kuuya kuhoride. Akauya achiti ari kuuya kuhoride. Noziva vana zvavanoita. Ndakumuti chidzokera kumusha achibva ati ndichada kudzokera kumusha ndakuda kudzidzawo kupi kuno kune vamwe. Ndomatorera andakamuita. Chizofonera mama kuti muzukuru wenyu aramba kuita sei kudzoka. Mama wakati aiwa zvina mhosva. Kana aramba munozofota makuodza maholidays. Saka matangira azvo vakabuda natete nzvadzi murume wangu. Vakaenda kumadzibaba kwavakaenda. Saka ndokwakanodonha mwana uyu kumadzibaba ikoko aina tete. Achibva aita nyoka. Achibva nditi mwana wenyu adonha kwakaita nyoka. Ndakatokashamara ndikati munhu anoita nyoka here. Ndikanzi aita nyoka. Ndikati saka mangwana atidzokerei kumadzibaba yaya tinoona kuti nyoka yacho inoita sei. Inoita sei kana iri pamwana. Takadzokera zveshua kuona mwana anoita nyoka kubuda panze kuenda. Rakamboita bere panapa rikarira rikanzwikwa nemahwindi kurodhu. Mahwindi akatoti sungirirai magwini enyaya. Arira kuita bere tiri panapa tiri padhuze nerodhi. Akarira kuita bere mahwindi akatoti sungirirai mapere enyaya masikati. Mwana arira kuita bere. Enda mwana anoita nyoka zveshuwa. Enda anoita bere. Asi ini kuti ndizive zvangu because kwese wandiri kuenda anongoti ndezvekumusha kwake. Kuti ndizive kuti ndiani ari kuzviita ndinganyepe hangu. Asi vanongoti ndezvekumusha kwake pese kwandinoenda. Muri kumasowe adzoti ndoko akachinjira kuita nyoka. Paakazotanga kuita bere makamuchiri kumasowe here kana mama akumba kuno? Anoita bere kwese. Riri kumasowe ikoko akaita bere nenyoka zvese. Okay. Pakaita bere poita nyoka pozoita munhu anotaura. Anenge achitaura zvinoita kuchinjana so. Pozotoita unge ari kurara anotorara nemurume makatotarisa. Anotorara nemurume utoona kuti kana munhu ari kurara nemurume muna munoona munhu wani bachiendofunga murume wake anenge achitoita sei achimuona basi anenge aitorara makatotarisa. Unotoona kuti aiwa varara vapedza zvanga vachiita. Kana apedza kudaro haute futi munhu anogona kubva aita nyoka futi. Oita zvanoita achienda kana panze kana pai. Saka izwi parinenge chitaura rinenge ichiti kudii? Izwi rinotaura paanobuda rinongoti mukadzi wangu akamupiwa ari muchechi. Rinotaura kuti mukadzi wangu ndakamupiwa ari muchechi. Kuti titi ndiwani rinoramba kutaura.
Saka ritaurira kuti ndakampiwa nani sezvo ndimi vabereki vacho. Aiwa ritauri nongoti ndakampiwa ari mucheche. Saka ini ndotomboita hasha kuti asokampiwa nababa wake. Choti ayewa iwo ziya chete kuti mwana uyu ndakampiwa ari mucheche. Ndakampiwa ari mucheche. Ndikati manje kana wakampiwa ini namai yake andakukupa kai. Saka zvinhu zvinoda kuti wirirane kai ini namai yake newe. Ndinokana ini ndisina kukupa mwana wangu. Iwo uri kugarira pa mwana wangu. Kutaura kuti ndakampiwa nevakandipa. Choramba kutaura munhu akachipa. Achitaura. Saka paanozomuka anenge achiri kuziva here? Anotongoziva kuti ine nandichibikapo ko ndazodi ko mazodya here. Ana chaanoziva anongoziva papera kuti mama ko inga musati madya. Ndobva ndangoti tichadya. Handizombomuudza kuti aiwa ndo mama dona kana kuti chii. Ndongoti aiwa tichadya. Sazvinetsa. Zvanongoita. Tozoti vamwe vanenge vaine matambudziko akadai ekudonha kuchiitika zvinhu zvakadai. Vamwe pavanomuka, vamwe vanotopedzera vane urema, vamwe vanotopedzera vazotsva nezvipedzera tese. Asi tasangana nematambudziko iwayo here kubva paatanga kuita dambudziko rekudonha? Zvourema sata zvekuti kutsvaiwa. Because chandinoona kutaura. Ndokunenge kwakutinetse kutaura mazvisvo. Unotaura hake but ukasada kuteerera zvimwe hauitese hauzvinzwi. Tichienda padambudziko iri nazvamutsanangura muchiti kwamaiguruwo zviri kusanganikwa nazvo. Vari kusanganawo here nekudonha? Vari kusanganawo here nekuita mapere nekuita nyoka kana kuti izvi mapere ndezvinchete? Wamaiguru aitomboita ubere. Wamaiguru haana kuita nyoka akangoita bere. Asi zvakazopera. Wamaiguru uyu aingoita bere haana kumboita nyoka. Saka ndakaona kuti mubatsiri watakambotsvaga wechivanhu iye anenge akazvigona. Because haachaita. Asi uyu zvaramba. Wamaiguru musikana mukomana? Musikana. Musikana futi. Saka mumhuri zvikabva kune wenyu zvoenda kuna maiguru here? Zvinoana baba wacho muno anotomboita zvokuti ndinototi nhai Mwari munhu anomuka ari mupenyu anozvirovera utoona kuti munhu zvaari kuita izvo haasi kuita haasi kuzviziva. Asi anozomuka zvava right but unotoona kuti munhu zvaari kuita haasi kuzviziva. Bamukuru vacho anombodaro futi kutoona kuti kutorwa njere here kana kuti chii inotozvishaya. Ichi chinenge chichiitika vanhu vanotozvishandira itoita mabasa avo but zvese zvakadzoka mumashure. Zvakadzoka mumashure. Zvakaoma. Saka kumhuri kwana baba makambogara pasi here semhuri nitozoti matambudziko aya semi vana mama munoona kuti rikatimbomhanya pamasuwo apo asi hamuende manje musina kuudza vana baba. Makambogara pasi here nemhuri yekwana baba muchivazivisawo kuti kunokuka ndomatambudziko atusangana nawo kuno kuHarare bozoziva kuti madzinde zvichida ari kukwarusapo. Makambogara nawo pasi here muchivatsanangurira? Ndakagara nawo pasi. Zvinhu zvatova ne16 years takagara nawo pasi. Vamwe tikatombovadaidza vakauya vakaona dambudziko rine mwana vakati tsvagai mubatsiri. Baba varipo vatezvera vangu vakatombotipa manhamba ezinata tikatombotsvaga vamwe vabatsiri vatakatsvaga tikaenda. Asi pana chakabuda sezvo ipapapa takatovaudza baba tikati toita sei zvikatsvagai mubatsiri anobatsira chero wamawana tsvagai mubatsiri abatsire dambudziko ritese ripera. Saka pamakaenda kune vechivanhu vaitsanangura zvimwe chetezvo newe kumasuwo here kuti aiwa kushandiswa nevanhu kumushabasa? Vaitsanangura zvimwe chete. Vaitsanangura zvimwe chete chivanhu vacho. Zvaingotaura masuwo ndo zvaitaurawo chivanhu iko. Vaitsanangura zvimwe chete but kuti dambudziko racho ripere manje harina kupera. Saka baba 15 years baba pafumwana akazombokwanisa here kuenderera mberi nechikoro? Akaenda chikoro akatoenda form 1 asvika form 4
but hapana chaakaburisa. Ana chaakaburisa. Na tatambura kana. Ninawe kurwara ere? Muchimutarisa semwana wendi munomuziva. Inawe kurwara ere kana kuti inawe kutongoto semwana kundikana kwemwana kana kuti panewo zvimwe zvinenge zvichimukanganisa. Ndakatoona kuti kurwara ikoko ndiri kunomukanganisa. Pfungwa dzake ndichimuona ndakaona kunge anga ari mwana ane pfungwa dzakajeka. But kurwara ikoko ndiri kunomukanganisa. Kozi munomu kana tikakangana kuti chakati takazoita gore ripi takazodi iye ndiye andorikatanga kutotiudza kuti makanganwa imi gore rakati ndora zvakaitika. But anozongoita kuvhiringikika kaanoita ikako ndinotongoona kuti mweya iwoyo unenge waita sei wamupfeka. Ini ndomonda nemaziso chai ndikatarisa maziso ndototi zvakuda kutanga. Kana ari right unonyatsoona maziso ake kuti aiwa ari right. Meno zvinoita maziso ake kana ndio nyoka yacho here handiziye. Angazviziye. Zvaanoita maziso acho aya. Meno zvaanoita kunge kuti pidigu kudai. Zvanoita ndopandinonyatsoona kuti nasi zvakabata ende zvakabata zveshuwa anogona kutokuudza kuti ndikurwara. Ndobva ndati hamuna mumwoyo handagara ndaita ndazviona. Saka paakatanga atende pazuva rakatangisisa muinaye mumba muno musise kumasowe musiri kupi muinaye muno paakatanga kuita bere kana kuita nyoka kana kufamba nedumbu muri mega muri vaviri muno zvakafamba sei muso iye makazvigamuchira sei saamai? Paakatanga kuita bere akamuka achirwara. Saka avamuka achirwara kudaro chinhu changa asingade kunzwa kungonamata kwekwe. Saka paipa panoti mwana wangu ari kurwara regai ndingomunamatirawo. Zvobva zvatouya akutoita bere. Zvakanetsa kuti ndizvigamuchire. Zvakandinetsa. Asi manje zvinhu zvakadaro manje kuti unaita bere anoita nyoka ukada kutaura vanhu vanenge vautaura zvakawanda kuti yeye akuzonanga aningi saka ina handauda hangu kuita sei kutaura. Ndakangotiwo kumurume muri kuzvionawo seizvi mwana akuita bere mwana akuita nyoka saka munozvionawo sei? Inini ndini ndakazvara mwanawo zvinondibata zvinondirwadza saka munozvionawo sei? Baba vakati hapana zvatinoita otodii chingwendai kumapostori nezvamakutoita chitendeukai postori onamata ndokutendeuka kwandakaita postori inini ndainamata imwewo yanga yainzi National Apostolic zvayo asi yanga isiri iya inopfeka magemenzi. Ndakabva ndasiya ikoko kwakubva ndaenda kumagemenzi. Magemenzi kwacho ndabva ndaona yo hakuna chabuda ndauti kusvigarirwa zvawo. Wasi aisi nyore kuti waenda pachechi pawasvika ndione pezira kubva pachechi mwana abva arura dzese. Ndaiti kana ndakwenda kuchechi ndinoenda nedzimwe mubhegi hembe dzokuitira kuti kana avharura idzi ndizowana chokumupfekedza. Anobvarura kubva kupendire mukati sara ari iye ari musho wokuitira nyoka ari musho wokuitira bere ari musho mwana musikana. Kana itoti kana nchene noenda naimbe mbegi pandatozoona kuti kocha ndokufira chi kugara pamba. Asi wagara pamba stiro anomuka akakufira angoriziva kutoona kuti pandatoti kuti ugare hazvichaita chitsvaga chechi kuti ndikuenda iyo chechi iyo ndeyakutotiponesa kuti akati tongomhanya una bishop toti emunamatire kana bishop wayo unamata asi anonamata zvozoenda asi kwete kuti zvapera anodzoka futi uswera mangwana. Saka anosvikira kauneta ake bishop kuti indambudziko romba kwanyu ndatadza wenyu wedu asvikira pakuzoneta. Ndazwa mama amusanga ndichiti ndaiti ndikaenda kuchechi ndindaisipesera kubva zvakare. Toda kunzwa mabatiro amaita kuchechi. Tozoti kana paine matambudziko akadai hapana munhu angada kumuswedera padhuze. Kana ungonzwa kuti uona zvaanoita ende soka vanhu vanenge vasingatode kupinda mazviri kana kuti vanyatsonzwisa dambudziko rei. Toda kunzwa mabatiro amaita semunhu mutsva aenda pachechi tisingatauri nezita rechechi. Mabatiro amaita nevamwe venyu vamunenge magara navo vemunharaunda vekumwewo vabva kumwe asi mechemusangana pachechi maibatwa sei nedambudziko ranga rine mwana? Pachechi ndaenda zvinoenderana nechechi. Ukaenda pamwe pachechi vanokunzwira tsitsi kuti asikana ngatidai
asi kana ngatidai une zvaita mwana ngatidai pamwe pachechi vanokubatsira kunzura tsitsi zvakuenderana nevanhu vari pachechi havasi vanhu vese vari unoenda unonamata vamwe havana mwoyo vamwe ukaenda vanemwe chechi vanototi unotamira choro here vanozviziva unoita mwana andofunga ndamai vake vamwe vanotokusiya naye vachiti haiwa unozviziva ava mwana angadai so vasingazvizive iye mwana anosvikira kukura kudai munhu achisiya mwana ine dambudziko rakadai vakanga vari kupi munhu azive kwawakaita sei kwawakabva saka zvinoenderana nepachechi pawasvika pamwe vanokuitira zvakanaka wokubatsira wokupa kana magemenzi oseve kumasovera nemamwe machira vanotokupa kuti mama uya nehembe here dzimwe kuti nhasi ndakanga nomufunga nchiti pamwe azviite sei azviuye wokupawo machira mwana uyu akasunga vamwe vandokuti aewa anoziva maitsva sei vakadaro vaone zvokuita mwana angasvike pazera iroro achiita nyoka naivo vanoroya ndovakaisa mwana saka zvinoenderana zvosiyana siyana nepachechi pawaita pawaenda apa pamaizopedzera kubva maibatwa sei andazopedzera kubva mumasoya kwamaiti amati ndaipedzera kubva kumasoya handidi kunyepa vaimubata zvakanaka womutora womudidi womusunga kana atanga kuita zvezvi mabhidhiri ake ekuti anenge achiita nyoka achiita bere zvezvi womusunga asi manje chandakazobvira ndichokuti ndakati nhai Mwari koinga hazvipere wanhu ko ndabvira rini ko nhai Mwari ndichitambuka ko zvichapera rini saka inini kana zvaakunopera zvichapera shuwa Mwari ndakagara zvangu kumba nokuti ndaakunyara vanhu vanotaura zvavanoda vanhu vanotaura zvavanoda vanoti ndama yake vanoti vakadzungaira vaizodai vanoti saka undozoona kuti konini kugara zvangu pamba ndimbozorora but hapana chakanaka pacho kugara kwacho pamba hapana anongoita zvanoita ipapapa svondo rakapera angafa futaita angomuka akaoma kwakutozodaidza vanhu vamubatsirewo kumunamatira chipamuka saka pese panodonha panoita ma5 hours panomuka akaoma pakatoshaya anoningira amwe anotoita 8 hours kana 10 akarara anotozomuka matokangana kuti kune munhu akadonha saka anozomuka sei pane zvamunozoita here anogona kungomuka ega kuti kochi ega but kuti azoziva kuti ane zvanga achiita because unomuti unoziva pakunamatirwa paipai pane vamwe vanodai vachikiresha musoro vamwe vachidai wofunga kuti nhasi mwana wangu anorwara akamuka ubva muti uri kunzwa sei musoro musoro wangu uri right tori right aiwa uri right ko indava chii ndoti aiwa hapana zvitopera zvakadaro community nharaunda yeBwet yekuno kwaChiremba vari kukugamuchirai sei nedambudziko iri mwe anoudza kuti mawinda aitombodedzera kuti sungirai mapere enyu samama zvakaoma kana unenge uchingotanda kwokuenda kunoku kuenda unombotama womboenda kumwe pamwe kana mhepo nyowani asi community zvandoidira inomira neni aiwa community inomira neni zvokuti musuno panga akadonha aiwa mama akatozara vanhu vachiti ngatinamate ngatiite sei aiwa vanomira neni vanorinzwisisa dambudziko angu handidi kunyepa community inomira neni asi inenge ichingondipusha kuti tsvagai anozvipedza izvi tsvagai anozvipedza muda kuti mwana azoita sei ndoti wedu wenini ndatambura ndabva kure 15 years idzi handina kumbogara aitotsvaga tichitotsvaga ndo zvataitongoshandirako pane paunodya sadza uchirimedza here zvichidai aiwa community inomira neni pamukwasha ndazomuchiti akazomboroorwa mwana asi mukwasha akati mama tarirai pamusana apa tarirai pano apa zvanga zvakaoma sei muchigamuchira shoko iri yekumukwasha imama ati Mwari maita henyu makati mwene mumwani wake iko zvino mwana wangu awanawo chi ndokugarisana naye makanzwa sei mukwasha achiaitsanangura kuti mama ndauya kuzosiya mudzimai wangu ndidambudziko rakadai mukwasha achiyazosiya mudzimai ndakanzwira mukwasha tsitsi chokwadi ndakamunzwira tsitsi kana ipapo pakanzi mwana atizira ndakangotiwo ndezvevana asi ndakanzwira mukwasha tsitsi
ndakangoti nehuno hwemwana wangu nemararamire emwana wangu mukwasha unozvigona izvi. Ndakamudhura tsitsi shuwa kana mukwasha unozvigona izvi nemararamire emwana wangu ekuti anodai mukwasha unozvigona izvi. Ndakanzura mukwasha tsitsi kana musi wauya achiti mama iye akauya achirwara handiti auya achirwara mukwasha achibva atera nebhasikoro akaisa mapleti zvese mubacha achisiya achizopinda achigara pa kuti mama ndaya nezvinhu. Ndikati kutsvenere nemwana wangu mama ini ndatambura ndiri kurumwa usiku. Ndikati aiwa zvina chakaipa mukwasha ndazvitambira asi iwe chaunozofanira kuita kuchengeta mwana wako idambudziko ndinoona handatambira mukwasha handada kuudza mukwasha kuti ndoriziva. Ndakangoti handatambira mukwasha asi mukwasha akandidaira kuti nyangwe mukandivanzira zvese ndozviziva nekuti pazvinouya zvichindiruma zvinotaura zvese. Ndikati ingaone mhanza ako unoudzwa zvese isusu tikachibvunza chiti se achitaura pane mukwasha aiwa inini kwandiri inini because mumadzibaba murume wacho akati aiwa kwandiri zvataura pana chandisisasiva. Saka inini mama ndozviripo imbochengetai mwana nazvazonaka ndozotora imbochengetai ndobva angoenda akaendera futi akati hakuna anombodzokera zvakadaro anotya mwana wangu. Kumwana unochengeta mwana vaenda takamboenda kuti imboenda maintenance aona kuchengeta mwana wake but hapana ndakaona kuti hakuna rume kaundanoa zvirema andofunga angosema kuti asingataure ndomudi saka takangoti hai isusu tomugara atongopawo sadza pane patichadini wapiwa naMwari. Mati mwana aite sei aanzwa anonzwa ataure chiti saka mapostori kwandaenda waingoti pachaita amai yake raiti ndo pachaitawo mwana raiti ndo matauriro aingoita mapostori namai yake vasati vaitawo raiti nemwana anenge akangodaro ndo matauriro avaita tingazoziva kuti chokwadi. Saka pamunomboendawo pamunobatsirwa paipai vari kutaura zvakare kuti mwana wemukwasha zviri kubatana papi naamai mwana wenyini. Mapostori anenge achingotiwo kumba kwawo zviriko kuna amai zviriko saka zvabatana pamwana. Asi mwana akaitawo mai vakaita zviri nani mwana anogona kuita zviri nani asi zvakabatanawo nezvekwababa wake zviripo. Saka pamwe zvekwababa zviri nani hatichaziya ndozvekwamai zvakarema izvi kwamai zvakanyanya taitotya ipapa anorara nemwana wake dzimwe nguva ndototya zveshuwa kuti ndicharamuka ndakadzipirwa zvangu muzukuru here ndototya zvinonongoti aiwa wanochengeta neMwari unosiya zvakudaro. Oziye munhu anombomuka achiruma murume ndakatongozvitambira kuti Mwari maita henyu kuti haasi kuruma mwana wake. Saka mwana haana chaakusangana nacho anochema. Munoziva kuti mwana anochema ari apa kuchema zvokuvharira mbese ndinotomuka kunoti hamusi kunzwa here mwana ari kuchema takuvhunduka ho ari kuchema ndinari kuyamwisei mwana uyu mwana ari kuchema uyu yamwisei mwana takuvhunduka kuti uchitora mwana wayamwisa kana pasina izvozvo mwana antochema akasvika kunyarara amai vari apa asingamunzwe. Ndikamboti asi ndotora ndorara naye ari kacheche ndozoti kana akuda mukaka ndonoapa handati ndosvika kupi ndinongonomutsa kana achemawo ndoti mukai yamwisei mwana omuka avamunzwe anevharira mbese yamai avamunzwe vainaye apa notonorova kuti imi mwana andauta kudira mvura ndatsamwawo ndotora kapu yemvura ndoti mukai yamwisei mwana because nandanzwa mamwe madzibaba aiti ukaita umwe yamvura kudai zvopedzisira akunzwa mwana hapana Mwari vakaitawo nyasha akakura kusiya mukaka saka iye zvine zvaiwa kana vakaitawo fulati vari ipapo mwana angozvidzikirawo pamubhedha wake ouya
Papa musi wanga vafa iwe. Nani mwana ingorwaro amai kudai. Atauroka mwana. Ngorwaro amai kudai. Amai asosakanyika. Shikira azooneka kuti ndo zviri umu. Yeah. Ndezomutsinongora kuti maenda kumapostori, maenda kune vechivanhu. Makamboendera machechi ana papa emafaya emamenjimwewa. Makambosvika here. Ana papa ya. Toseka namozeru. Anotoseka namozeru gare. Ana papa ya tinoenda. Takaenda tidedu kutaura mazita. Takaenda ana papa ya. Aiwa kaenda. Ndobva ndatoshamisika kuti kwenye vamwe vari sumuka nemi nemauritia. Inga vamwe vari kusvita mapofu ari kusunuka. Kwenye wangu adonha zviri kuramba neiko kupera. Anongodonha mwana tozotora todzoka kumba. Dona mama kuna papa ikoku. Mama musingaendeka kuma 1-on-1. 1-on-1 ndakaenda kutatu kwandakaenda 1-on-1. Ataure nemazita. Nekutatu kwataenda 1-on-1. Aiwa ikokoko mwana wangu akadonha na 12. Adonha na 12. Vakaita zvima 1-on-1 pamba kazara. Chibva vapedza ma 1-on-1 vachibva ndazopinda na 12 dziya. 12, 1, 2, 3, 4, 5. Vapedza ma 1-on-1 ndopakanzi unzai musikana akadonha. Vatakurwa nemaasha vaiswa mukati zvikanga vauye namai vacho. Kozoenda tobhadhara zvese mari dzema 1-on-1. Vatapinda. Ndakatadza ziya sei kuti asinawo kuzvipedza. Because akangoti kathiriso chibva amuka. Vandichienda. Mukati zvaita izvi. Tikati aiwa zvaita izvi zvapera izvi. Kusvika kuno kumba zvotanga. Ndakatobva ipapo ndichiti handifunga apa zvapera. Because akangoridza maoko ake kathiri chetoda. Oti twa. Pamuka mwana. Ndati amwari vaita nyasha pazvapera. Kusvika kuno zvatanga. Handichaziva zvogara munomba. Zvogara padoo, pagedhi. Handichaziva. Saiko zvino rubatso rwamuri kuda kubva muri yeZimbabwe mama. Takati asina dambudziko rasisi nyasha. Njerwe. Ini basa rwandinoda nderokuti dai zvapera. Kozanja zviya pazvichasvitsa mwana. Ndinogona kungomuka akafa asingatomuke zvachose. Saka ndinodai taona mubatsiri atibatsirawo semhuri. Kozi vana asi nyasha yega zvinoda kuti. Asi kuti nyasha ndiane humbi racho dambudziko. Vamwe havanawo asi ndiye akatanga. Saka tanga tiri kutodai mhuri yeZimbabwe yatibatsirawo. Yauya tionerewo vana vari kutambudzika. Vana vari kutambudzika. Hatisi kurara. Mhuri yeZimbabwe dai yatibatsirawo. Kwamakasunga kubatsirwa ndekupi? Susu chero anotibatsira. Chero mubatsira anoti anozvipedza. Watoda. Kunga patambotanga kutaura maomati kuno kuri nani asi nyama dziri kudzimbikana. Muri kunzwei mama? Nemiwo maakurwara here kana kuti zviri kufamba sei? Ndatomurwei. Ndakurwara ndakatanga kubatwa BP ndofunga ndiyo nyaya iyoyi. Zvinezvi moyo wangu ndounondirwadza. Kufungisisa. Aiwa munoita zvakanaka mama. Pane chimwere chamungade kubatsirwa pano pamusha. Zvichida kubatsirwa nezvekudya kana nezvekubatsirikana pano pamusha nevana. Nyaya zhinji yariyo kuti dai vatibatsirawo pavana ivavo nekurwara ndatomurwei. Nevana zvokudya tinopambara tinodya. Asi dambudziko iroro dai vatibatsirawo mhuri yeZimbabwe padambudziko. Aiwa tinotenda mama rega ndinotaura zvichirasha ndibvunzwa ubva kwavari kuti padambudziko iri kana vakuuya vanozviziva here zvakuitika kana kuti uye ndezvipuwo zvavangade kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe. Chero mubatsiri anoti anozvipedza ndowatu. Hatisarudzi kuti kuda akadai kana akadai. Tikuda mubatsiri anozvipedza nyaya yedu. Kozi nyaya yacho iiti
Yatitambudza. Ogara ndichichema ndichingoimboka mukai kuti kwedu nyaya Mwari maitadzawo here. Zvakaoma. Aiwa, zvinoita zvakanaka. Tine chiyungu chekuti chasotozodzoka pano mane testimony. Tozoitawo zvakanaka. Timbozama-zamawo timboona kuti vari kunziwo vangakundikana here padambudziko iri. Asi tinoimba kuti aiwa, sekutaura kwamaita nekunziwo kuri kuita muri Zimbabwe, tinobatsirana toona kuti Mwari vanotisvitsa papi. Ndofunga muri kuzvinzwira muri Zimbabwe inhau yakaoma, inhau inosiririsa, inhau inorwadza iri kutaurwa namama Amai Gwadzai. Ndofunga matangiro akaita dambudziko epano epamusha rasisi Nyasha rekudonha, rekufamba, rekukambaira vachita nyoka, imbochinja kuti abere. Iko zvino dambudziko ravepo nderekuti mwanasikana ave kufa. Sekutaura kwaita mama kuti 5 hours 8 hours zvichienderawo nekuti muri kana kuti hama dzasvikawo mumba imomo vakamuona nguva yareba sei. Asi chikumbiro ndechekuti dai tawana anokwanisa kutibatsira, havachasarudze ndana papa here, ndana madzibaba here, ndevechivanhu here, wese akasununguka kuti abatsirane muri iyi. Namba ndodzibuda pazasapo, vabatei panamba idzodzo tibatsirane kuti dambudziko iri risvike pakuganuka. Tizoti tikabva ipapa ari kuenda kupi? Sekutaura kwazvaita kuti aiwa, haasiri ega asi mhuri yese, tongoti padzinza rese idambudziko riri kuwira amuri. Kana kuine vanokwanisa kuvabatsira, ngatibatsirei mhuri iyoyo, tobatanidza maoko. Namba dzataisa apo hadzidze kuti muvabvunze kuti zvakatanga sei, zvakazofamba sei, mukurarama sei. Inguva yekuti tibatsirane, vane munyengetero, vane minamato, vanokwanisa kuti aiwa, isusu hatina hedu chatinacho, hatina mweya watinoona kana kuti watinawo watinokwanisa kubatsirai nawo. Regai tingowe tiche maprayers, makasununguka zvakare kusvika pano pamba. Tobatsirane mhuri tisingazive kuti rubatsiro ruchazobva nekupi. Vana mbuya nana sekuru vanoita zvechivanhu, vana madzibaba vemachechi ana papa, ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri iyi. Ramangwana remwana rigovawo rakajeka. Kune vanokwanisa zvakare vana chiremba kuti titarisirwo mwanakomana kana kuti mwana wasisi Nyasha kuti tinzwisise kuti dambudziko rake riri spiritual here kana kuti it's a condition inotodawo vana chiremba. Makasununguka zvakare kubata mhuri iyoyi, tonatsonzwisisa kuti dambudziko remwana rinewo here chekuita nezvinhu zviri kuitika mumhepo kana kuti idambudziko rinongoda mishonga. Ndimungazive imimi vana mukoti tiri pano paZim News BT TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagoni. Iko zvino vandagara navo ndisisi Nyasha atati aiwa zvatautaura namama regai timbonzwa hawo kubva kuna sisi Nyasha Mbune ivo zedunga munhu kuti dambudziko iri pariri kutanga zvii zvavanenge vachiona uye zvakare vane here zvavanenge vachiziva mushure mekudonha uye zvakare ndezvipi zvavangadewo kuti mhuri yeZimbabwe ivabatsire nazvo. Sisi Nyasha muri sei? Muchakadi mhuri yeZimbabwe. Aiwa ndinani amino kuri sei kuno? Kuno kune nani zva. Naiga. Aiwa tinotenga. Kumazona muchatengesewa? Na idzodzo dzekurwara ndidzodzo totozotengesa. Maitengesa chii? Ndaitengesa zvechando kana masepi. Ndinenge topamisa mari nguva iyo ndochandohodha ndopinda nacho parodi. Manje zvitamuna juru hamusi kutengesa. Tichaita sei totofaka nechando? Ndakabhuroka toshai kuhodha. Makadya profit. Unogona kubuda nechinhu chinotengesa. Vanhu nditi ndisire so ndidzoke ndore mari munhu anokuzotenda mari. Ipapo manje. Ipapo saka vanhu ndovakakubhurokesai. Hande sisi Nyasha padambudziko iri. Rakatanga sei dambudziko iri kana muchiri kurangari? Dambudziko iri rakatanga 2010 ndiri form 1. Takangobva pano natete nditovaperekedza kuna mumadzibaba achirwara. Asi zvakazoitika ikoko ndakuzoti chii chakaitika. Tikasvika tikaudza mama. Ndomutangiro ukaita dambudziko. Saka zvakuramba zvichingoitika munozoudzwa here namama after zvaitika kana kuti? Dzimwe dzenguva anondiudza, dzimwe dzenguva havandiudzi. Nokuti hapana chanenge ndichitoziva. Ko kana zvawada kutanga kana zvawada kuuya pana ficha munenge muchiziva?
kana tanga ndokunzwa nguva yekuti kana musoro wangu unoita kunge ndakatsiga dombo zvekuti muridzi waindototi uya kuti musoro wangu kana kuti chinhu chakasunga kana izvezvi zvandototaura izvozvo ndotonzwa kuti pane chinhu chakasunga musoro wangu. Unenge uchitema here mukuchita aurwadze unongoita kunge mune zibhande rakangosunga rikichibva rangoti shwira rasiyiwa rakadaro. Saka pane zvamunomborota zvinotyisa kana kuti chii? Kurota ndorota asani ndomuka ndisingazivi kuti marota chii. Ndarote. Nazona mamoti makanororwa ka maigara seiko kumba kwenyu? Taigara zvaitongonetsana mumba macho taigadziko ingori imba yemaoko chete. Hamusiri maitanga iri maoko? Ndiye aitotanga taitogona kunetsana. Mainetsera nei? Ndaitoshaya zoti chi kana kanhu kadiki taitongokonana mumba imomo tototukana zvokuti hamenoti inosvika kupa. Kana kudonhedza sikeme chisaitova nyaya ndoshaya kuti zvabvepi. Pamakatanga kusangana maitonyatsodzwanana zvakanaka-naka? Taitonzwanana towirirana. Pamakazongotanga kugara mese ndopakabva pachinja zvinhu zvese? Zvibva zvachinja. Makugara nemwana makumba kunoko mukugara sei nemukomana? Komana tugara mushe. Pane nguva dzatombokakaudzana. Mukomana akaita 4 years asingafambi asingakambairi akaita gore 6 asingagona kugara. Mwana aigara akadi akarara. Ndikati nhai mai ndibatsirewo chii? Mama akati ndati muende kuchipatara. Tikaenda kuchipatara tikaita kuma-exercise. Izve ndotoenda naye kuma-exercise. Akatanga kugara pagore 6 ipapo. Akatanga kukambaira. Achitanga kukambaira akatanga kukambaira sezvinoita nyoka. Achitanga kukambaira? Kuita zvinoita nyoka achienda. Saka zvikazopera akuita sei? Mumwe musi munongo abvasaza yakuno akamuti aitanga kukambaira so mwana akatanga kumudzidzisa kuti kukambaira akati nhasi chiita hwegudo akaita hwegudo uye uzona mumwe musi asimuka kutanga kuti kufamba. Izvezvi kutaura atauri kana tora chini anotoshandisa sign language kana bhurugwa rake agona kuti kuribvisa ipapa akagara ipapa. Ani makore mangani? Ari kusvitsa 6 mwedzi. Saka kuhospital vakati chii? Wakati anoda kuita ma-exercise zvinopera. Ko zvekuti haasi kutaura? Anongoti achataura kunonoka. Asi ane mamwe mazwi here anombobudisa? Mazwi ake ndoona kuti akatsamwa akaita hasha. Izwi raanogona kubudisa kutuka chete. Saka kana achifara haabudise kana chii? Haabudise. Andomoda kuedza kutaura ka asi anokuzoti isainzi yake ngoperera panoti zvatopera zvakadaro. Saka mimi sisinyasha rubatsiro rwamuri kuda kubva muri Zimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Kubatsirawo dambudziko rinosangana neni nedambudziko ripa mwana wangu. Kuti dai anogona kubatsira kuti dai agona kutaura nekugona zvimentenawo semunhu. Ipapo kugezeka agona. Kugezeka andogezeswa. Kana kubvisa hembe chaikuti bvisa hembe haatogoni. Anotoda kubatsirwawo. Asi ufanira kunge akuenda ku-ECDA? Andovana ari ECDA. Mari yacho ndekutonetsa ndinomuendesa kuchikoro. Plus unoti ndikamuendesa kuchikoro kwacho akada kuenda kutoilet mamwe maticha hanzwisise vana anoita sei? Semimi mutoti nhasi mawanirwa mabatsiro zvakanaka-naka. Kudzokera here kumba? Kana iri yangu ndodzokera. Kana isiri yangu handidzokera. Mabatsiro anhasi. Murume wenyu mubva wati sisinyasha handei kumba mudzimai wangu. Mukudzokera here kumba? Asano yakabateka pashomo siyaoti. Pashomo? Mukuda pashomo here mukuda murume wenyu? Zvakuenderana totangira ipapo. Naika
aiwa pezvo pashoma anoya nazvo zvinani ndezvana mama iri zvepashoma asi nenguva kuti ndodzokera mumadhekere muraramira naita ndonodzokera futi ndonotanga ipapo here saka mama aritsvaga futi munyoni aritori nani aiwa zvinoita zvakanaka nditi tine chishuviro chekuti sekukumbira kwamaita kuti aiwa dai ndikawana anokwanisa kuti mwana wangu aende kupi kuchikoro zvinogona kuti aiwa ndogona kubhadharira rangu chikoro aende kuchikoro sisinyasha vachirapwa zvinogona kuitira zvakaita sei zvakanaka handise kana mune mashoko aminawo ekupedzisira kumhuri yezimbabwe handina nongoti ndinokumbirawo kubatsirwa iko iroro kubatsirwa iroro remwana nerwavo nekuti kwandabva ikure ndisineza isinyore munhu uchirarama upenyu ihwohwo zvakaoma mhuri yezimbabwe zvinonetsa kutsanangura aiwa munoita zvakanaka sisinyasha totozouya kamakuti ndakutengesa futi majuzi angu echando hapana here rubatsiro rwamungade kutanga bhizinesi renyu rakaprokeswa nevanhu ko zvino mune musingachakweretese vanhu hariripo ngotsvaga vanongoda kundimutsawo ndingotangire pandakasira ndimboedzawo nditsvagewo kurarama nekuti izvezvi hembe yekupfeka hama dzangu ndidzo dzinoona kuti ndapfeka inini handishande chekudya ndotobvunza kuti amai nezera rangu kuti nhasi amai ndodyei zvinonditorera kurema kwavayu hadyei asi vanonditora seamai wavo ndinoda kungotenda uberekwa kune rudo rwavanondipa ndifunga hai muri kunzwa hai mhuri yezimbabwe munguva yakaoma Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.